mean? My guru. Hey. Hold on. My guru, how are you? Devangu mkoma wacho, devangu. Sisi zvita sisi netsai pana apa. Inamwa sina kuti nazvo. Muzva kuti ndononge nako pana apa kuti shungurudza pana. Nezvirongo rato ndiruva chaivo chaivo nezuru. Ndiri nenyawa tadzire chini. Kukurova kuti anzoita sei? Uro ndiruva apa, munoti tsura tsura zvaitaura taure baba apa. Muto kwabva musho kune mamhepo munozvanga kuti baba. Nezvo kuti ndudza mashura nevenetse ichi kuya kwakaita pana bada kutotunga nekutotanga kutochinja-chinja zvese inini cheche ndiri muhombe kwaarika ndichiona ndakatopinda mumereji iye asati atombopinda mereji but kubva pakapinda pakangoya panapa anenge achirundudza kuti dede mazodeiso yesisi zvamuriita zvinambonaka yesisi daiso ndiye atoita panenge munhu mukuru aiwa utaura chokwadi kuti akatobva nemamhepo atori mamhepo cheche chiko chakadaro kukurova iwewe vadotondirovawo aitemuwatsure inini zvaunotenangwa sunagirwa nazvo Rangutena suna granar. Ego tundua rangutzi, anga nu zogira kumusha, beta zogira kumusha. Ufi zipani diri gara da wita, limu nuka vayo la mari. Bro, ni wate anga futi ni ngeye mari. I diri ni... Sisu nete sepa nangwa sipo nipupa mnu tupu mari. Antu zori mazona ntina mari. Sana mwapo mazona wachani batisa mari nga utu gara ne mari. Ina ntina mari nasi. Asi de ongo deja mangwa na diri racho. Kuturita nasi sisi. Kuntra grebo. Ora ichiro nika ndudzitsana kwako ndivafonere vatisendere mari ndopanda ku. Ndezvimangwe. Tamoni inga ndotsega ndenge ndavafonera ndiwo chatandudzwa kuti chanditumira mari. Ayure. Nei mama. Makoti. Indakatoti kuenda kwamakaita kumusha makatoenda zvachose hamuchadzoke koma adzoka kuzoitei. Kwewo nogofungwa ndaenda zvachose hamuchadzoke pakaita. Ingono wakanzoja twerwa nachinyatsotaurwa kuti tiri kuenda kumusha kunonyatsoti tiende tinotsvaga mujombe achasera achichengeta pamba nekufudza mombe ini ndichidzoka zvangu kuno kuharare ndigere zvangu ndichija kuno mama mune chokwadi kuti makatosiya musha wenyu wamakavakirwa nemurume wenyu kuti mugare muya uzogara panapa kundishaisa pisi nini murume wangu handisitori nangana pisi motingotiuya pana moti gochoko mogara saka ini ndichapombonokawo rini pamba pangu Kuyo unogoshokiwa ni ongozungadzo ndikudzoke. Ndiri pano makoti pano ndopa ndindigere. Pamba pemwana komana wangu chatuero. Ndopa ndindigere zvangu. Kondogodzogera kumusha kunobatana neiko. Asi dai ongone zvizukuru kwakandizvarira zvizukuru. Ndaienda hangu kwa kumusha ndichizoti hori zvizukuru zvichauya zvitamana mbwi. Zvino kana usina kundidzvarira vana kudoti ndidzokere ndinogara nanuko. Tangwa ndipawo vana zvizukuru nditambe nawo zvizukuru wangu. Ndita mazukuru acho api kwemuri makandigadzira kutoradza kuti hamutodika vazukuru kana mujiro ndita vazukuru chindisunungura ikako ndigadzira kwamakaita ndibate nhumbu mubate vazukuru acho amurikuda modzokera kumusha muchinorera vazukuru chindisunungurai kana ukagadzirwa zvako kumusha kwenyu kwoti hanzi nimawaka muno mamuna kana munhu anogadzira vanhu asi iwo kana uri kuramba kundigadzirira vazukuru ini ndichatoti chimunin'ina chako chakangwarangwara ichi chinge chiricho zvacho chichandipa muzukuru ko zvakaipei munin'ina wako ukamakangofanana Wanai ndatsai mukuita tik tik nemuningi nangu ndozvamuri kuronga izvi. Ah, amai mune hutsinya. Imi amai mika mune hutsinya chewo chewo. Saka mutorongwa kuti muningi na wangu inini aitire mwana jatwero. Ko zvinogona nei kwandiye murume mukadzi jatwero murume. Ndoonawo zvizukuru zvangu zvokutamba nazvo. Mama, chiterere sai. Andidu kukone muchita tek-tek nemunin'ina wangu. Ini anetse wacho ndikutongo mudzosera kumusha. Ndokwandikuita sei ndokwandikumudzosera. Imi wacho chaita make sure kuti madzokera kumusha. Ende pano amubve makambopadzika kana muda kuinjoya injoya 2 days idzodzo dzamuchagara panapa. Otherwise panapa muchafa makatombopadzika. Jatwera chaiya zvokuvige kumusha pamunenge muchinge pamuchafa ndopachanga pachauya kumusha. Amuchafa makambomona futi. Ndakukugadzira sesi. Ndakukoratidzei kuti hamuna kungwara stereke. Basa rikuda kuya kuzodya. Makaona magetsi kakuti mukuye makati hanichatombodzokere kumusha ndauya vazogara panapa. Ini ndakukugadzirirai mama. Ndakutokudzai. Enjoyai 2 days dzamunazvo chiri panapa. Mukupeka mabhegi mukudzokera kumusha. Tichazviona. Ndiri pano.
kondina nontenda nisere jatora kati jem gere pano amai diri pano ina ndina kwandinoenda aiwa hatisha pedzerana zvidana pedzerana chako chikondo wachaita ngoma maswera se maswera zvese maswera nezvava nozvikwanisa kukuonai ndozvika ma busy busy ndakati ah ndozvikonai nhasi mukoma kwamakandituma zvinomira mushi kuenda hanzi chete ndango ndichisvika padoo chete ndakatodzingwa kana nyaya imwe yanga ndataura yanga manditumwa ndinotaura hapana chandakasvika chandakakwanisa kutaura ndangosvika ndichidirwa mashopu buda muno mutupa mazibhurugwa ndakati kodzoka hangu asumbudanzvedo zvekutaura asikuda ndinononzi munyama uyefodya chivo kuti uri kubvira kuyakarungu ndazvepana vacho kapisi chaiu kutonetsa panamba zvekutoramba kuea ndichoramba chiwedzera pandizonao ndizotsvaga ozimonja asi kubatika pane pakutombodiwa samira vake ozimo chache kuti aenda munhu kuti zvakamira sei kuti asi kubatika manje anonetsa kuti akuenda aenda ana foni izve anga akatengesa foni kana asi kubatika pafoni pakaipa saka ndizoona kunoita sei but zviripo zvinoti pamulai angatora mwoyo wangu zvoyo ndatoona ndi mufaro wenyu wese ndokuvanga watozarireko komanje izvi mangoswera makagarepo makabata zvaaipao pandinoshanda nevamweo atsano mazana mukubatike mukudhura kuwani ndinosingavanetsana ndeendichivona aiwa mama mazano mukudhure mazano mukudhura chekuchema kutsanuka ndeda vamari nezonda kutsvagaenda kushaya nezonda kutsvagaenda kushaya ndeda vamari andikadhika dangoita zvema 2 minutes ipapo ndeda mari tumadhiitsanuda mari unogoda mari asi sonounzo ndipo ma100 iyai ndounonzo ndipo 100 okay izvinezvi manje ngoti madhiri ekubasa kwangu haasi kunyatsoningira asi ndokutsvagira ndozokupai moita madhiri amuda kuita tiraindaifanira kuti tane zvurutsano nhasi ndatoriputsa dhiri iroro hazvitopiri mushe mbozi nhasi ndatoriputsa hazviiti ndokuitira plan parino doko zuva zvinenge zvabondokudzoi ndaita se ndopasisenyu kana chinge ndagadzisa madhiri achiza saka ndichaputa ndichicheka ndichazonga chicheka iwo ndinobvunza sisenyu awe $400 nai mari yaunongochipa roni iyo $100 anongochimupa pamadhiri anenge achida kuita anenge aingonyatsoita madhiri $100 ndakambopa roni $100 tsano ndandinawo mai manje kani andikunzinzo wangochitaura kuti iwo unogara uchiwapa $100 nguva nenguva achiita zvavanenguva achiita ndozvavatotaura kuti sizi vanondipa $100 pese vanoida kuita madhiri kana vakuenda kuchikoro chaiko iwo mwana mudiki iwo unoswera uchimupa $100 kuti zvitese ini che $100 chenu kaenda kubasa handibva vandakaidya kana wiki rese inenge yakatowandisa mari iyo vatotaura kuti evhudhei unongo chimupa $100 saka ndakaisa umwe mutemo panapo kuti iwo hauchabate mari nokuti hausi kukosha kwemari nokuti hausiri unoishanda pamwe ungade kutongotamba nemi kana kunzwiasandambopaa $100 ndakatongomupa kahwani ndikatomuti udzoke nechenjei akatodzoka nechenji zvokuti ukamupa kahwani kana kuti kaizvozvo handichaziveni asi tsanotaura kuti ndogara ndichipiwa mari panapo zvavazvokuzvokuti kahwani kahwani uchimbomupire $100 yacho aukuona kutsvaga chenji wati kutsvaga chenji wamupa mari yacho izvozvohandizidomafanizo mberi kwangu madhiri awada kuita nemari yacho handina pamari dzese dzawaiba iwewe uchidii ameno utoonai kutamba kuti vapi kuti vaende kumadhiri bcause watondidira mari yakawandisa ndagara nichikubvunzai kuti semari iri kushota utanga usina kana explanation chaiyo chaiyo uchipa hako tsano $100 pazuva
pamoto apana 1000 chaiyo mwana mudiki anoishandise chima iye achirwende kuchikoro madira ada kuti handei ndimazoona watongochinja chati unongotanga ngopopota panyaya diki diki ndingatoti rona kukumbira $100 pano kuti ngopa nendidzano wako watazongova pandata madira ada kuita $100 iyo nemarwadziro kutotsvaga mari woti hanzi chinguva apa $100 ngori kutaura kuti vape dhora iyo nemarwadziro ari kuita mari woti hanzi chinguva apa $100 kuti ngori kutaura kuti dhora vape dhora inomboziva $100 here ipei umwe munhu kaiyo yakutaura kuti $100 inongonoshandiswa nguva diki diki yatopera mangwana akutoda imwe futi uda zvakapfava kunge honye zvikazi nevakuru tinonyingari nawana nesho ndatsinoti tanguya vasinambobvira vambokufarira kubva day one vakati murume wemhanzo achakunetsa kuberuka ndizvozvo shamwari ona kutopedzisa futi rinonyenga rinohwarara rozomusumudza musoro kana achinge rawana zvekuti hanzi tsano vazodizvo ndirambe chivabhadharira school fees nechiva ruda chakati roruda chiizvozvo handisi kuzvikwanisa izvozvo zvatopera zvakadaro bcause mari yavakavapa yakawandisa mari iyo imari yekuti vanosevha gore nehafu saiyo ndatopedza newe mari yese yawakandibira iwewe neyawakapa tsano yacho one yekutamba hapana madhira andikutana tsano ndinoti muchaita seiko hapana chaunomboramba wakadzondora mazivo tange bhiridha perirwa nesimendi pa kana kutange muroyi aedzerwa sikuita izvozvo ndo zvandikutotaura izvozvo nonga usati wandiziva ndo zvandiri izvo izvozvinoizvi panana chakumbopfikurao kana musingadi ure ndopinda ndovadedza ndiaimaguru arimo asi mukomaenda kubasa ndikatoona maiguru acho zvinhu zvekunotofamba zvakanaka nyaya iripo ndekuti ndane hongaidiscover nhasi kuti ndane pamwe pamukoma venu ndazviziva kuti mune nyaya ndosaka mauya muchindinyengerera manje mukoma wavamo nyaya iri kuitotika imimi mbodzoka yenyu mukoma ndozvava kuti mire ndichange ndanoudza maiguru vagara vatoziva kuti mainini vari kuita aiwa zviti inini ndirati ndinoudza mukoma mukoma ndovachazotidzo toita sekubvaipahavana chonokudzei because mukoma nyu hausi kutobatika izvozvi kuti nditozosimuka netsoka dzangu ndatoshaya foni yake ikaramba zvitoitonge ndakabhlokwa irongoti du kana kuti line bes yokati saka the best ndati ndisimuke netsoka dzangu ndopindamba menyu ndoudzawo evha arimo mai amai vake kana kuti mukadzi wake ndomudza kuti ndane nhongo maiguru mukoma tiri kutotawo sabatika handimii makavatuka muchibva muchivakandira hembe dzavo panze samunhu anenge akabatika nawo toshaya kuti mimi mukufonire imimi ndiri kuvimbisai kuti ndichataura nawo ndozvokudzai kuti mukoma unenge wati chiimabvunzira muri kutoitawo yaika ndomabvunzira tiitawo mukoma musunuko kuti nai ozema ari kupi saka imi zvamatoudza inini magona ndiwaudza mukoma kana wadzokobva kubasa ukasandifonera mangwana makusende ndiri pano ende singadikana manegotiation nemika kutongosvika ndakananga mugedhi aiwa handoye mukanonoka ndikuya nemaaiwa musamuperekedzi mai ndikuperekedzeikaatitatouirirani chiko matsamwe futi udze mukoma wenyu zvandataura ndovaudza epo dzakasimuka ziziva kuti pane sam